Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndiri kurarama ndiri kuno nemhuri yangu kumhiri kwemakungwa. Ndakazounzwa kuno ndokubva ndachizonzi ndinge ndichisacrifice mudzimai wangu uyo wandakabva naye kuZimbabwe, even though ainge achizviziva kuti ndainge ndiri n'anga. But chaainge asingazivi ndechekuti from being a pastor ndichizoita n'anga ndainge ndiri a Satanist. That was my foundation. So mushure mekunge ndatadza kuparadza chechi yeSayoja, ndo pandakabva ndachizonzi ndinge ndichizotanga kuita zveun'anga. Ndainge ndiri n'anga muHarare muKomanashi, ndo pandakabva ndachizonzi ndinge ndichiuya kuno. Ndauya kuno ndikabva ndanzi mudzimai wangu sezvo iye ainge ava kutanga kuita interested mune zvinhu zvaMwari, honestly even though ainge achinamatira mumba, ndaifanira kuti ndinge ndichimusacrifice nekuti ndiye ainge achiziva masecrets angu akawanda, zvimwe zvatakaenda tikanosiya kupindura. So ndakabva ndachizomusacrifice ndokubva ndachizoroora mukadzi wekuGhana. Mukadzi uyu wekuGhana naiyewo she is a Satanist, ane mission yake iyo yakamuunza kuEurope. So ndinomubatsira pamission yake iyoyo because iniwo kuuya kwandakazoita kuno kuEurope nemhuri yangu it was an escape plan, because ndichiri kuZimbabwe painge paine ngirozi mbiri idzo dzainge dzava kugara dzichingondishungurudza dzichinditeverera kwose uko kwandainge ndichienda nekuda kwemission yandainge ndakapiwa kubva ndichiri kuAmvik. Ngirozi idzi ndaidziona dzichibvira moto zvekuti ndainzwa kutsva zvekuti rimwe zuva ndakatombodhiraivha motikari yangu ndakashama ndabvisa hembe dzose. Musi iwoyo ndainge ndichibva kuMasvingo kunoona vana vatezvara vangu ndichidzoka kuHarare, ndikatanga kunzwa kutsva. Ngirozi idzi dzainge dzichinditevera dzichibhururuka dziri kumberi kwemotikari yangu, saka dzainge dzichibvira moto ndichinzwa kutsva. Iniwo mukoma ndakajoina zvinhu zveSatanism apo pandainge ndichiri kuBible College yeAmvik kuHarare uko. I was being trained to become a pastor. Vabereki vangu vainge vatori maelders muchechi. Iniwo kubva ndichiri mudiki I always wanted to be a pastor. Ndakazoti ndava form 5 nerimwe zuva ndakati ndichibva kuchikoro ndakasvika pamba painge pasina munhu, ndo pandakati ndichinopinda muspare bedroom mangu ndikabva ndapfugama ndikatanga kunamata. Ndo pandakangoona chiedza kumadziro, ndakaona light, it was a bright white light rainge riri kumadziro, kuita sekunge kumadziro kwainge kuine maglobe akawanda chaizvo. Riri light rainge richipenya, asi light iri rakati richipenya kudaro rainge risingandikuvadzi maso angu asi rakanyorovedza mwoyo wangu. Ndikabva ndatanga kuchema ndichingonamata. Ndo pandakatanga kutaurawo nendimi. Kubva ipapo ndakaudza vabereki vangu, vakabva vati kana kuri kunzi une calling unoda kuita pastor, we will support you. Ndapedza A-level yangu ndakambogara pamba for nearly a year. Ndainge ndiine imwe hanzvadzi yangu uyo aiva nemaflea markets ake, saka iye ainge ari kuBotswana nemurume wake. So vakabva vachizoti tsano, tinoda kuti imimi munge muchizoita zvekumaneja mabusinesses. Saka ndiri ndaipota ndichienda mutown ndichinokolekta mari. Ndo pandakazosangana neuyo akazova future wife wandakazosacrifice. Mazuva acho iwawo aishandawo zvekare kune imwe flea market. So ndakabva ndachizoenda kuAmvik ndikatanga kudzidzirawo kuita pastor. Saka ndiriko kuAmvik ndo pandakazosangana neumwe mukadzi. Pane imwe big Sunday iyo yakaitwa kuAmvik, ndo pandakasangana naye. Ainge akanaka mukadzi iyeye uyo wandichati Rudo.
so akangouya pandainge ndiri ndakagara panze, akabva atanga kutaura neni. Ndakati ndakamutarisa ndikatonzwa ndichimuchiva, handizivi kuti ndingazvirondedzera sei, asi ndakati ndakamutarisa ndakatozviona ndichitomukurura nhumbi dzake ndichisika naye bonde. Ndainge ndisati ndakamborara nemunhukadzi muupenyu hwangu, ende yainge iri tarisiro yangu yekuti zuva rekuti ndichazonzi ndachata ndaenda kuhanimunhu nemusikana wangu anenge ava mukadzi wangu, ndopa ndichatangawo kuziva kuti chii chinonzi bonde. So akatanga kutaura neni, saka akati I like your energy. Ipapo paakati I like your energy, handina kutokwanisa kutonzwisisa kuti ainge achizama kuti kudii. Akabva ati you have the energy that we need. Ndikati ndakamubvunza ndikati kasi uno umwe munhu wauinaye here? Akangoseka zvake akandibata ruoko rwangu. Paakangondibata ruoko rwangu ipapo ndo pandakabva ndachizowedzera kumuchiva. Ndakanzwa ndichitoda kutorara naye. Akaseka zvake akanditarisa akati you understand. Kwava kutotaura neni nezvenyadzi, akati ingawani sabhuku vatonzwisisa mission iripo. So akabva achizondiudza kuti it was okay kana kwanga kuri kunzi ndainge ndichimuda, iye ainge achazoita plan yekuti tinge tichizongogara tichizoonana. Akandiudza kuti vabereki vake vainge vaine mari, akati uya ndikurakidze motikari yangu. Takaenda kwainge kwakapaka motikari, aiva aine motikari yainge yakanaka iri BMW. Ndokubva achizondiudza kuti yainge iri motikari iyo yaipota ichishandiswa nagarden boy wavo kana achiendesa vana vesista yake kuchikoro. Ndakaona kuti zvechokwadi ainge ari munhu ainge aine mari. She then told me kuti she was not going to wait kuti church service inge ichipera. She already had gotten what she wanted. Ainge awana rudo. She wanted to return back kumba kwavo uko kwandichati ainge achigara kuBorotel. Saka akabva achizondiudza kuti she would regularly come and see me. Mazuva acho kana foni ndainge ndisina, akati ndichakutengera handset uye zvekare ndichakutengera neline. That night was the first time in my life handina kukwanisa kurara. Ndakangorara usiku hwose ndichifunga nezvake. Apa ndainge ndisina any way that I could communicate with her. Usiku hwacho ihwohwo ndakazoti ndava kuda kunobatwa nehope. Ndakabatwa nedzikirira, asi chakanditapirira padzikirira iroro mushure mekunge randibata ndazomuka ndechekuti ndakamuona ainge akamira pawindow outside of our hostel akandidongorera. Yet I had not told her kuti I was sleeping in which room. I don't remember kuti akazopinda sei, but ndakazongoona ava kusika bonde neni. Zvakandinakidza chaizvo, kunyange ndainge ndichinzwa kuti ndakabatwa netsikirira, but ndakanakidzwa. Then ndokubva ndachizomuka ndikatoona kutoti ndainge ndichitoita semunhu ainge abva mukurara nemunhu, as in kuti ndainge ndatoburitsa hurume. Ndakabva ndamuka ndikabva ndachinja maboxer shorts andainge ndakapfeka, kwava kuchizozviwaipa, but it felt so amazing. After that mukoma akabva achizongoramba achiuya kwandiri achindiudza kuti iye ainge achindida. Akati iye ainge achida kuti tinge tichizoita covenant first asati azorara neni. Mukomana ndakati it is okay. Akazonditora tikaenda pane kamwe kachikomo. Taendako kuchikomo kuya ndipo paakabatidza moto. Abatidza moto akaburitsa banga netsono nhatu. Ndokubva achizoti ndinge ndichizvicheka sezvo ndainge ndirini murume. Zvose izvi zvakaitika takashama. Ainge akapfugama, ino ndakamira, akapfugama takatarisana. Ndo pandakazvicheka akabva azozvicheka akati ndinge ndichipfugama. Mushure mekunge ndapfugama akandipa tsono dziya akati ndinge ndichibata. Ndokubva achizotanga kusvinira ropa rainge richibuda apo paainge azvicheka. Pandainge ndazvichekawo kuitira kuti ropa redu ringe richizosangana. So mushure mekunge tapedza kuita saizvozvo takabva tachizofamba tikakwidza muchikomo muya tikawana painge pakavanzika. Ndokubva achizowaridza zambia raainge ainaro, tsono dziya dziri nhatu kudaro
akadzibayirira muvhu akagadzira yainge yakaita a-triangle. So ndini ndainge ndakarara pasi, imwe tsono akaibayirira kumusoro kwangu, then imwe yacho akaibayirira kuright, imwe yacho akaibayirira kuleft, akagadzira triangle. Saka tainge tiri mukati metriangle. Akati apedza kugadzira triangle yake iyoyo akabva achizoti I was supposed to imagine as if tainge tiri kuhoneymoon, asi tainge tichazosika bonde redu tiri mukati mepyramid. Even though ndainge ndisati ndakamboenda kuEgypt, but I had seen my pictures emapyramids ekuEgypt, so I started imagining. Ndakati ndichiita imagination iyoyo ndopa ndakaona kuti pane bhiza rakauya rikatitora rikaenda nesu kune imwe nyika. Saka zvose izvozvo zvichiitika, iye ainge ari busy achisika bonde neni ari pamusoro pangu as she was initiating me. Takasika bonde kuda kwe about 1 hour ndokubva tachizopedza. Panguva yose iyoyo haana kumbogara akarara iye pasi, ndiye ainge ari pamusoro, inini ndiri submissive. So after that ndo pandakazotanga kupiwa mari naye musikana iyeye. Akanditengera motikari. Kana vabereki vangu vakanetsana neni kwenguva yakareba vachindibvunza kuti motikari ndainge ndaiwana kupi, vaifungidzira kuti zvimwe kuda ndainge ndiine zvandainge ndava kuita kumaflea markets, asisi izvo, kwani ndainge ndichitopiwa mari naye musikana wandainge ndichifambidzana naye. Akandiudza kuti ainge asingadi kuti ndinge ndichizoudza kana ani zvake kuti ndainge ndichifambidzana naye. Ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichiramba musikana wangu uyo wandakazoroora. Saka iye, she was more like a secret lover to me. Saka ndisati ndanzwisisa kuti she had initiated me into Satanism, ndaitomboita jealous ndichiti zvimwe kuda ainge aine umwe murume uyo waainge achidanana naye. She was waiting to get married, but she did not have anyone in her life at all. Akaramba kuti ndinge ndichiita ma-introductions kuvabereki vangu nemari iyo yainge ainayo, nemari yainge iine vabereki vake. I was so excited kuti vabereki vangu vange vachizviziva kuti ndiye wandainge ndichida kuti ange achizoita mudzimai wangu. So ndakazoti ndagraduate ndava pastor. That was when my assignment was clear. I was supposed to target vezera rangu, the youth, to bring immorality muchurch and to corrupt. Ndo zvandakaudzwa. I still remember musi iwoyo tainge tiri kune imwe hotel uko kwatakanosangana nevamwe vainge vachangobva mukuinitiatwa, but these were different people from different walks of life. Vamwe vainge vari mapastors, vamwe vainge vatori vakuru, vamwe vainge vatori nemacompanies avo. So we had been initiated tose panguva imwe chete. Takaendako kudhina. Tasvikako ndo patakabva tachizoudzwa kuti basa redu rainge riri rekuti sezvatainge takasarudzwa kuti umwe neumwe anenge aine function yake. You know, I had been selected since ndainge ndakakurira muZayoja, and vabereki vangu vainge vaine influence and they were elders muchurch. Ininiwo ndaizivikanwa kuti I was a prayer warrior. Saka I was supposed to corrupt the next generation of leaders quietly without ever being noticed. At first, mukomanashi pandakaudzwa zvose izvi, I tried to resist, not like ndakaramba. Ndainge ndatova part of that satanic kingdom, but mumoyo mangu there was still that little seed. The Spirit of God was still inside of me. Later in the evening, ndopa ndakabva ndachizotorwa nomwe mukadzi uyo airagidza kuti she was the one ainge aine masimba kudarika vamwe vose. Akanditora zvekare akati ainge achida kuti tinge tichirara tose. Takati tichirara tose. Pandainge ndakamutarisa ndiri pamusoro pake, mumukanwa make makabuda rize rainge riri reblack rikapinda mandiri. Rize iri rakaenda rikanozvimoneredza pamoyo pangu. Ndakaona sort of like a vision. So kavoice kaya kaipota kachitaura neni kakabva karegedza kuramba kachitaura neni. So I did not even feel guilty at all. Ndakatanga kufunga about all the women avo vanenge vachiri kuma 17, 18, 19, 20, 21 years, vanenge vachiri mayouth vasati varoorwa.
ndikatanga kufunga kuti ndainge ndichazonakidzwa sei ndichidanana zvekare nekurara navo. So I was supposed to get married to my wife. Ndakabva ndachizoudzwa kuti ndaisafanira kuti ndinge ndichizotanga kurara naye after our wedding. Ndakamunyengerera ndikamuudza kuti sezvo ndainge ndatomuroora nechekare, akachema akati patingawane takavimbisana kuti tichazotanga kurara tose after tachata. Akati kowadi wangomirira because we were supposed to get married within a year. But ndakamuudza kuti ndainge ndisingakwanise kuti ndirambe ndakangomirira, ndainge ndichida kuziva mukadzi wangu kusvika azobvuma tikabva tachizorara tose. Takazochata. Patakachata ainge atova nepamuviri, asi hakuna akazviziva. Ndakamuudza kuti usaudza kana ani zvake kuti iwewe une pamuviri. I then started pastoring one assembly mukoma. Saka ndainge ndiine mushonga wandainge ndakapiwa. Mushonga uyu waikonzeresa kuti mamarriages, vanhu vatange kunetsana mumamarriages avo. Vaiti vaya vanenge vanetsana, mukadzi kana akauya kuna mai pastor vake, mudzimai wangu, apa anenge asingatozivi kutoti mumba munenge muine altar. Saka altar iyoyo, it was the altar of seduction. Mukadzi wose uyo aipinda mumba mangu aigomisidzira ava kutondichiva. Vazhinji ndo vaizondisvitsa shoko. From there on I started targeting different youth girls, all that were active in church. Ndo vandakanzi ndinge ndichitanga navo. Taiti paya patinosangana sema assemblies at a big Sunday, ndaitoudzwa kuti uyo neuyo neuyo uri kufanira kuti unge uchizorara navo, you have to deflower them. So all of them, they were active in the church. Ndakatanga ndarara ne7 of them, those that were very active. Vamwe vaiva kuhosting, vamwe vainge vari maasha, then vamwe vainge vari mupraise and worship. So I told myself kuti this was the greatest mission ever. Pasina kana nguva ndakabva ndatotanga kutobudirira. Ndakangopiwa imba, ndakangoudzwa kuti ndaifanira kuti ndige ndichienda kucancel nemudzimai wangu. There was a man that I was supposed to see. Saka iyo ainge ari part of the satanic kingdom. Ndakaendako nemudzimai wangu tikabva tatofila in madetails edu, then ndikabva ndachizoudzwa kuti matitle deeds ainge aita. Ndokuwana imba kwatakaita yainge yakatovakwa nechekare. It was a gift nekuda kwekuti ndainge ndichikwanisa kubata basa rangu zvakanaka. So pane umwe mukadzi uyo wandakarara naye. Mukadzi iyeye aitova aine chinzvimbo muchechi, asi akazotanga kutopinda mubhawa. Ainge achihura ari pasi ndoga. Apa ainge atombori nechigaro muchechi, akangotanga kungosangana nemaproblems mumarriage make, akabva achizotanga kutaura nemudzimai wangu. Paakangouya kumba kwedu achiti auya kumba kwevafundisi, akagara pamba pedu kwemazuva matatu. Zuva rechi4 akabva ati hazvichatoiti kuti ndirambe ndakagara pano sezvo iwewe neni tava kurara tose. Saka I was supposed to totally destroy the doctrine of the church, especially when it comes to marriage. But nerimwe zuva ndakati ndatora umwe musikana uyo ainge aine 16 years, but ainge aine body achita sekunge she was above 18. Ndaifanira kuti ndinge ndichienda naye kuhotel kuti ndinorara naye kuhotel kuya, but ndakati ndichidriver ndopa ndakatanga kuona ngirozi dziya mbiri. Ndakadziona ngirozi idzi dzainge dzakagara dziri pamusoro pemotikari iyo yainge iri kumberi kwangu. So we were driving behind that car. Ndopa ndakaona ngirozi idzodzo dzainge dzakagara dzakanditarisa dziri pamusoro pemotikari. Ndikabva ndatanga kunzwa kutsva. Musikana uya akatorwadziwa achifungidzira kuti zvimwe kuda pane chandainge ndashora paari, but kuzomudzinga kwandakamuita mumotikari mangu ndakafungidzira kuti ndiye ainge achiteverwa nengirozi. Ndakangomisa motikari ndikati shamwari buruka motikari yangu kune kwandiri kuda kuenda. Ndakamusiya achichema because iye she had that belief ye teenage love, achitozviudza kuti ari kudanana napastor but asingatozvizivi kuti she was just another girl that I was supposed to deflower. She was just another number. Ndakamusiya achichema ndokubva ndatanga kutiza. Saka ndichitiza kudaro ngirozi dziya dzakaramba dzichingonditeverera. Ndakabva ndachizoenda kumba kweumwe mukuru wangu
uyo ava ku-UK. She is now a bishop's wife, but ari ku-UK wandichati chipo. Mushure mekunge vamwe bishop vashayikirwa nemudzimai wavo vakabva vachizorora chipo vasingatozvizivi kuti iye she was a big satanic agent. Ndaenda kwaari ndipo apo paakabva achizoti handisisina simba, ngerozi idzi dzicharamba dzichingonditeverera. Painge pachida kuti pange pachiitwa sacrifice yaamai vangu, but takavaedza kuvasacrifica amai kwenguva yakareba. Ngerozi idzi dzaitowedzera kubaka moto. Ndo pandakabva ndachizounzwa kuno. Iye zvake akazobuda muchechi yaainge ambori akazoroorwa nabishop vekune imwe chechi. She is a bishop's wife. Ndiye akazondibatsira kuti ndinge ndichiuya kuno kumhiri kwemakungwa, uko kwandakasvika ndikazoroora mudzimai wangu wekuGhana after I had sacrificed my wife. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma avo. Zvakangoma hazvo veduwe, ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi basa rangu, mission yavainge vakapiwa was to bring hanzi immorality muchurch, to destroy the next generation. Zvakangoma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Do you think kuti in Zayoja the next generation is being destroyed? Muchechi makazopinda here immorality se zvavari kutaura mukoma vedu, but ivo vari kuti I did not succeed in that mission. You can comment and tell us what you think in the comment section.